Tokugadzira munouya matari okugadzirira. Akangomitiswa nemukomana anonzi Lucky Musa. Mukomana uyu akamitiswa asikana vaviri, mumwe achabva atotiza ine. Saka enda akazozviona kuti vana havaiti vadiki kuti vanogarisana vari kuti vazvite sei hazvikwanisiki, uye haana kumbobvira aenda aigara nagogo wake namama wavo. Tobva tangoti akaita sekugara naye. Takagara naye akatosvika akasvika December ndobva atangosvika nevese. Musi wa 11 January abva aoita. Saka angoropatirwa mikova yose wakazvimba meso makumbo. Ndobva akatangira kureva ana makiya. Kusvika pari nhasi achingoramba achingoreva sei achingozvimba paidumbu rake rakatozvimba kana makumbo akakaita akazvimba. Murume wake chero ukatomudza kuti kuenda kuchipatara anongoti hori. Apana ana nevana vake. Mapiritsi ndokanyanya nezvekupfeka zvevana nemapamba. Ndosvika panguva yekuti ndokundika kana kuwasha manepi, saka ndikaona mapamba ndokwanisa kupfekedzwa vana. Musuwo zvinenge zvatodarika ukatoduka. Ndo akanditengera mapiritsi nemishonga yaibaiwa. Ndochete vakati pane matoya nhasi. Haya vane rudo zvaumanise kumvuda ungotenda Mwari. Kana marapirwo aitwa taitoita setirikugara kuchipatara taitenge tikugara kumwe. Nekuti mararamiro ataita tasingambotanga tiri kuchipatara izongobatikana sekuti munhu angaita airwara. But tairarama zvakanaka. Chikafu waitipa. Chero tikatonza tinakana chikafu chimwe chekuti muhospital chinonoka kuuya. Yogona kuti ambuya $2 ndimutenga kuti mapamba evana, pfekedze evana, majusi evana kunze kwekutona mapfekedze evana. Takararama zvedu zvakanaka. Ndongotenda Mwari marapiro kuti amanese pamvura. Kuenda kuhospital patakaenda kusikana kwanzi moyo kupomba chidzosera mvura mudumbu. Patakadzokera mwedzi wakapera patakadzokera kuchipatara wainzi moyo wake wakazvimba uri mvura, anofanira kutopombwa. Ne2 times chienda kuhospital achinopombwa mvura, dumbu rake riri kuzvimba. Saka kuzvimba kwari kuita ari kuzara mvura. Mira ndembokwanisa kushandira uchienda kubasa ndibatofocha pane zvachakwanisa kunapsvana makiya. Pamukaka yevana ndaisvika panguva yekuti gaba ndikatenga da kuti 7 days chipo chondaiwa pamvura. Vana vanoti ichi chakadzika. Ndasvika panguva yekuti mukaka wakapera ndaibika porridge nesunflower. Ndetapumwe chipo vana porridge. Patazoenda kuchipatara kumvuri takanobatana namarume akatanga kuti nzwira utsitsi nevamwewo vanga vainawo. Sipapa tabva kuchipatara last week musi weMonday. Tanga tisina mari yotenga mushonga. Marume ndiye akapinda busy. Chipo chekuti ndo vakatichengeta vaitengera ana uyu mushonga kuti abaiwe. Tenga mapiritsi ekuti ana mapiritsi atinawo vakatotenga. Mushonga yaibaiwa ndo vaitotenga. Ndofunga kai papa vangu kutorara kuti mwana ndoita sei kuti awane kubatsika ndararama. Atoti busy nezvo ndakatovati handisina kana mukaka kana sana kutombura. Ndofunga masiku mukaka wanga watouya. Saka ndongotenda Mwari nekuya kwenyu kwamaita nerubatsiro rwamaba kune mwana wangu naana. Rambai muchitirangarira. Isusu baba panapo anoshanda but mari yatinotambira pano papulazora $70. Ndine vana vamwe vandochikuru mwana wesekondari anobvisa $50, mwana ndochikuru anobvisa 20. Saka kuti vati kubhadhara fees vanotenga chikafu vanogara kusendinari tenga pana mutenga kwevana. Zvinhu zvakangoma zvakarema zvindokwanisika. Inini ndinonzi Mai Maruma, ndinoshanda kurehabilitation department. Asi inini moyo wangu ndinonzwa kuti ndikabatsira munhu, ndikaona munhu ane help, ane need, ndichida kuti ndigone kumubatsira nepandinogona, even kana ndisina ndinotsvaga kuti ndikamubatsire sei. Harisi part of basa rangu but I think it's a calling. Nokuti izvozvi ndinogona kutadza kuvata ndichifunga zvokuti murwere uyu kana zvakadai zvinofamba sei, tomubatsira sei. Saka sepane nyaya Ana ndakangoitora sekuti dai anga ari mwana wangu. Inini ndakazvara mwana wangu izvozvi first born yangu ane 19 years. Saka Ana ndakamutora semwana wangu, mwana musikana, kuti dai anga ari ropafadzo apindana netsaona yakadai zvaizofamba sei. So ndakatirega ndipinde mukati. Vakuru vanoti mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi ndandirwe imbwa. So ndakati ina handina chandinacho but ndikafamba neshoko ndinoziva kuti Mwari vanotibatsira uye Mwari vanozarura. Saka ndomamirira zvakaita. Ndakangonzwa kuti regai ndiite extra mile ende tabatsira vanhu vakawanda tichingoita saizvozvo. Ndinoda kukurudzirawo kune vamwe vandinoshanda navo kuti zvakanaka uye zvinobhadhara kurangarira. Shoko raMwari robva rati rakakomborerwa ruoko runotambanudza pane runogamuchira. Dzimweni dzenguva tinogona kunge tisina motive nekuoma kwaita nyika, asi izvozvo hazvititadzise
kuti tidanane nevarwere vedu vatinenge tiinavo. That passion ndinongoti kune vamwe vangu dai yaramba iripo, dai rudo rwepakutanga rurambe richingodzokera, nyaya yekunzwirana, kuti dai anga rindirini. Ndofunga tikaita mwoyo kunzwirana tinogona kuenda kure. Mamiro akaita pano pamusha panapa pane dambudziko rakakura. Mwana uyu musikana mai wemwana vevana vamatwins vari kurwara. Kutaura kwandi kuti takunoku vari kurwara zveshuwa zvokuti vakuda help yakakura, batsiriko kwakakura, noti zviri pano zvatauya nazvo hatisi kuti tatopedza dambudziko, kwete, zvatauya nazvo zvishoma, asi mukana wekuti munhu anazvo neanazvo unzai tibatsire munhu agone kuyambuka. Zvisiri zvokuti nditi zvandauya kuno kundinda kuchikwanisa kunge ndichipedza dambudziko, kwete, asi ndikutopa ndawana iwo nepawawanawo uyawo nazvo tibatsire dambudziko munhu agone kurarama. Nokuti pari kunzi panodiwa mapirizi, anogara achinwa mapirizi, ngatingoti everyday. Vana vanoda mukaka kuti vayaruke, saka panoda mukaka yakawandisa, mukaka ichadiwa ipapo. Saka ndinotiwo ane tushoma itotohuya ubatsire, Mwari vanowedzera papa zvimwe. Saka mamiro akaita situation iri panapa pamusha unowu pane dambudziko zveshuwa, nokuti amai vacho vambuya matwins havasi kukwanisa kuenda kubasa, baba vacho vanoenda kubasa, mapei acho munongoziva masarari emuno mumapurazi, mari yacho inenge iri pasi. Vane vana vavo vanoenda kuzvikoro, ava vazukura, mwana wacho zvekare ari kurwara. Saka zvimwe zvezvimwe kuti vanodawo ruoko rwemumwe kuti vagone kuyambuka. Dambudziko riri kuno kuarea ino yeMvurwi Centenary, tingangoti myCentral at large. It's because kuti inzvimbo ine vanhu vari mumafarms. So long back mafarms kune hunhu hwaikohwaizikanwa. So as we stand now zvinoratidza kuti hunhu ihwohwo huchine vamwe vanhu vachiri naho, hwokuti vana vairodzwa vachiri vadiki, vana vaiitiswa mabasa akakura vari vana vadiki. So kuburikidza nekuti dzimwe dzenguva zvikoro vari kushayiwa mari dzekuendesa kuzvikoro, vari kuzoerekana varoorwa vachiri vana vadiki. Varoorwa vari vana vadiki ndopa kuzoita mimba achiri kuma-teenagers, nehawo kuti ashayiwa sponsorship kana kuti support yekuti akwanise kupedza chikoro. So idambudziko rakakurisa here in myCentral, here in Centenary, here in Mvurwi, rekuti riri kuda kuti tikabatirana kuti vana vawane zvikwanisiro zvokuti vapedze zvikoro, dambudziko rekuroorwa kwevana vadiki I think rinogona kudzikira.